pamoyo kuzvifunga ndingatunda. Ukaona misodzi yobuda moyo unenge warwadza nendangariro. Ndangariro dzinogara pasi pemoyo pakatsika pehana. Ndaurimire mukadzi zangu notoda kukowa. Mubereki kuona kubudirira kwemwana. Vakaenda mama ndisina chandavapa. Sororai murugare amai vangu ndingatonda. Rimwe zuva ndichazoti baba ndakazvigona, baba ndakazvigona, baba ndakazvigona, ini ndazozvigona. Kana muchangotibata makateerera kuchimani mani FM, tinotepfunyira zvedu tiri pafrequency modulation 100.0. Tinoti zveibve kwanu zveipetuka 3 minutes before 5 o'clock ndidzo nguva dzedu pane fenyuro. Andinonzi Boss B Drive Time Show, Drive Time Radio. Andiri kudai kukurukura ane muimba anonzi Tawanda Chishato, ane chikwata chinonzi icho The Tri-Fund Band. Kambo kari pasi penzi rangu, kambo kanonzi Ndangariro. Kambo kane mashoko ane udzamu vadiwa vatereri. Chinongodiwa ndechekuti wana nguva yekuchengeta mubereki wako achiri mupenyu, angakutende nemutupo achiri mupenyu. Anditi mashoko makukutu. Mukoma Tawanda. Yes. Kambo akaka. Pakane udzamu mukoma Tawanda. Aiwa kambo kane udzamu. Vadiwa vatereri tumirai 0771285747 kana kuti 0715494965 ndo pamunotumira ipapo. Hanzi muimbi uyo Manyama by Douglas Murenza. Tinotenda zvikuru. Hanzi mukoma avo vanopedza bhora vane chipo ngavasadzoka kumashure by Thomas Mungabia apandima. Aiwa tinotenda mukoma Thomas. Hanzi mukoma avo vanogona ndibaba aKenso Padurwe. Aiwa tinotenda zvakare ipapo. Hanzi mukoma ava vanoziva zvavari kuita ndini Bridget Panyaruwa. Aiwa tinotenda 0715494965 ndo pamunokwanisa kutumira makomenzi enyu kana muchangotibata. Ndiri kutaura naTawanda Chishato nechikwata The Tri-Fund Band. Kambo katabva mukurova kanonzi Ndangariro. Mukoma Tawanda, toda kuti mumbotiudza imimi kuti zviri kunzi nhasi unoyu mawaniswa mukana wekuita collaboration. Ndiani muimbi wamunoda kuita naye collaboration? Ingaende kune munhu anonzi Clive Mono munokwanisa kuita naye collaboration. Aiwa tinotenda. Pane muteereri ari kubvunza panapa, hanzi tokumbirawo kuziva kuti mukoma Tawanda vakawana here uyu mubvunzo uyu kauyu. Tozouona pamberi apo. Touona pamberi anditi.
ndinogona kutara pachena basi. Hanzi panapa mukoma avo vanoziva zvinhu zvavo by Stembile Marange and twin sister kwaMutare. Aiwa tinotenda zvikuru ipapo. Hanzi mukoma avo vanogona vanopedza bhora hapana kuuya zita asi tinotenda zvikanzi muimbi uyo ari mugwara chairo ndi Gladmore pazimunda. Aiwa tinotenda Gladmore. Kana muchangotibata nguva dzedu dziri pana exactly a minute before 5 o'clock ndiri kutaura naTawanda Chishato pano. Mukoma Tawanda, izvezvi toda kusimudza kambo kanonziko zano ndiwe kambenge kari kuda kuramba kusimuka asi hai ndakagadzirisa. Titaurirei zvizhinji pamusoro pekambo ikako kuti zano ndiwe mairevei? Right, ndaitaura pamusoro pekuti mazano akawanda atinopiwa nevanhu, but pakupedzisira tisu tinofanira kuronga kuti zvatapiwa nanhingi zvatapiwa nenhingi tosanganisa pamwepo toona kuti isusu tochichuza kuti ndezvi totaiti zano unoda kuripiwa asi haringashande kana usina kusachizi. Saka pakupedzisira nheti kuti zano ndiwe. Alright. Aiwa tino kana ikurudzira futi kuti kana tanda tinofanira kuti taisa zvinhu zvedu apo taisa apo makawanda wanda so that mabhasiketi edu ose kana akuhavhesa tinowanawo zvinhu zvakawanda. Kana kuti rimbe rikaputsika tinosarawo nekuno kwatinenge takasimba napo tonyaya isaiaa. Alright. Aiwa tinotenda vadiwa vateerere gaiti simudze kambo kanobva iko kuna mukoma Tawanda Chishato kanonziko zano ndiwe. Ndinovimba ndiyo title track futi handiti? Yes, ndiyo title track iyo. Yedamba refu ratakabata rinonzi zano ndiwe. Yes, zano ndiwe. Tinotenda. Exactly 1700 hours 5 o'clock and atove muawa rangu rekupedzesera nenguva dza 6 o'clock ndinenge ndakusimukawo pano inini nemi tinenge takuzosangana zvakare pane fenyuro nemusi wechipiri anonzi Tawanda Chishato zano ndiwe ukoi yako makawanda wanda imwe ikaputsika unosara nemamwe mazano marairanwa asika upenyu imindupindu saisembesa dzako mumunda mumwe komombe dzikaja unosara nei tarambesa dzako kwakawanda wanda dzimwe dzikatsva unosara nedzimwe zano ndiwe iwe kangwa unerako tora iro neiro osanganisa zano ndiwe iwe kangwa unerako tora iro neiro osanganisa. Saisa muteo yako panzvimbo imwe kana pasina chinhu noseva nei cheya muteo yako kwakawanda wanda kumwe kukatadza unobata nekumwe mazano marairanwa asika upenyu imindupindu usavarairwe rutivi rumwe kugona basa kucheu
akambo kanonziko zano ndiwe kanova title track yedamba refu ratakagukuchira nhasi nouyu ratakabata kubva kuna Tawanda Chishato nechikwata cheThe Tri-Fund Band hanzi zano ndiwe title track. Mukoma Tawanda. Yes, aha, ndine mamessages pano hanzi mukoma avo vanogonesa ndimaiti pazumbi kubuhera uko tinotenda zvikanzi mukoma avo vanorova mangoma ngavaenderere kumberi ndinovapa zvangu 9 out of 10 ndichikambiro panhuka famu tinotenda zvikuru zvikanzi mukoma avo vanorova music zvekuenda blessing chingema aiwa tinotenda hanzi mukoma avo vanogona by rumbi kwagreen uko tinotenda kuri sei nhasi noyu zvikanzi mukoma avo manyama by low tinotenda low. Nguva dzedu dziri pana 8 minutes past 5 o'clock. Mukoma Tawanda ntoda kuti mumbotiudza kuti imimi mune here masocial media platforms amuinawo vateereri vakateerera panguva dzinedzi vachida mimhanzi dzenyu vanokubata ipapi? Right, masocial media platforms aripo. Tinototenda kuti ari kudawo zigiro rwenyu vadiwa vateereri. So paFacebook nepeji yedu rakangonzi Tawanda Chishato unongolaika aripo maviri mapeji acho iwayo. Then tine YouTube channel manzi yedu yese paYouTube inobatika paYouTube inongonzi Tawanda Chishato official. Manzi yakawanda yatakaisa ipapo pane mavideos futi zvekare. Then audio mark tiriko futi, SoundCloud tiriko futi, Twitter tiriko futi, TikTok tiriko futi, Instagram tiriko. Zita redu ndo rimwe chete, Tawanda Chishato. Alright. Aiwa tinotenda. Saka vadiwa vateereri kana paine vari kuda kumbotaura namukoma Tawanda Chishato panapa munokwanisa kutifonera 0771